Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndikuda kureururawo izvo zvakaitika pamuchato wangu, and to my wife, even though asingazombofi akazviziva kuti izvi ndo zvandakaita. I just want to confess and to say kuti aiwa, I am really sorry my wife, I never meant to do what I did. So mukoma zvakaitika ndezvekudai, tainge tiine umwe mufesi uyo watainge tataurirana naye ainge achifanira kuti ange achizova photographer and videographer for our wedding. Mukoma, inini I got married a couple of years ago. Handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai kuti when exactly did I get married, because ndinotya kuti vekuziva zvimwe kuda vanokwanisa kuzonyumwa, saka inozoita maxes. A couple of years ago, that is when I got married to my beautiful wife. Zvino videographer wedu uya akabva azotirasisa in the last minute, because apa tainge tichida quality yake akabva ati do not even worry, nekuti kana iri quality I can find someone else for you. Saka akabva azotitsvakira umwe muSouth African, sezvo takachatirawo muno muSouth Africa. Saka muSouth African uyu akabva achizouya, but akauya nehanzvadzi yacho. Zvino mukomana achi takati tiri pamuchato paya, I then started losing concentration. Handidi kukunyeperai, ndokubva ndatanga kuchiva musikana uya. Munongovaziva kuti vasikana vemuno muSouth Africa kuti havatani kuhakira. Takangotaurirana mukoma like nesign language. Within a few minutes tainge tatopedzerana paya. Takati tapedzerana, then what she had to do is akazoti time paya patainge tapedza kutorana ma pictures apa, inini manje kuti ndige ndichitora ma phone numbers ake ndainge ndisingakwanisi. Ndopa akabva azouya mukoma, akangoya padhuze neni, tikangoita sekunge tainge tichingotaura paya. Saka akati andimhoresa kudaro, ndopa ndakabva ndazonzwa kuti pane chaainge akapfumbata mukati meruoko rwake. Ndikabva ndati henaro. Ndakafara hama dzangu, handidi kukunyeperai, even though ndainge ndisingazivi kuti chipepa icho chaainge andipa chainge chakambonyorwa kunzi kudini. Ndakabva ndatora chipepa chiya, ndini uyo ndikabva ndanochiti ndo mupocket mejacket yangu, but hana yangu yainge isisina kugadzikana, because ndainge ndava pakati pekungozvishungurudza ndichingozvibvunza kuti asi mumborineiko chiko chakambonyorwa pachipepa ipapo. Finally ndakazoti ndawana mukana, because ivo madam vainge vakangoti sona neni. Ndakangoti ndawana mukana, ndikabva ndati kuna madam abva ndati ndatova padhuze nekuda kutorilisa ini mabreak uko kunasingeni hakusisina. Saka madam vakabva vati chitomhanyai. Ndokubva ndatomhanya kutoilet paya. Ndakati ndichinopinda mutoilet ndichinobvendenyura kudai, ndakabva ndatoona painge pakatodrowewa kalove, uye zvekare painge pakanyorwa mafone numbers. Mukoma ndakaitoita ekutokrema mafone numbers iwawo kuzonozvika tizonozvika kwaani munhu. Mafone numbers ndainge ndava kumaziva nemusoro. Mukoma ndaita kuimba kuti O for orange, chakati for chakati, kuitira ndichiitira kuti ndike ndichikwanisa kubata phone number iyoyo. Munakanazira nesu isu varume, ende ndakati ndakrema namba dziya ndikati idzi namba handingambodzisevi. Then takazoti tadzoka kunoko, ndo pandakazowana mukana ndikabva ndazoseva namba dziya. Ndakati ndaseva namba munhu ndakati ndichikonomutextera, because akabva aona profile picture. paprofile picture pangu painge patori neni nemudzimai wangu paya takatogrebhana. Akabva atotanga kutonditi baby daddy. Tikatoona kutoti panapa tambo dzedu dzainge dzanyatsokupindirana dzemagetsi. Takabva tatanga kutaurirana mukomana chipaya, pasina kana nguva ainge ava kutondiudza kutoti ndoda kuti unge uchizonditira chakati. Ndikati no problem. Ndakazomirira zvino madam pavakazoenda kumusangano wekuchechi, because kwedu kunogara kuine misangano. Mukomana madam vakati vaenda kumisangano paya, iyowo ndichitomuudza, akabva atouya akabva atombokemba zvake padheni. Nanhasi uno chibhebi ichi ndinomhanya nacho, asi chinongondirwadza pachiri. Munongovaziva kuti vakadzi vemuno ivo havamiri kumhanya, kunyange ukamupa mari yakawanda sei anenge achingomhanya chete. Saka ndiyo confession iyo yandiinayo mukomanashi. Ndinodawo kuti vedare renyu vange vachizondibatsirawo, ini ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we pamuchato here, hanzi ndo pazvakatangira naye mukadzi wacho wemuno muSouth Africa ainge ariwo video
photographer wedu pamuchato wedu. Nzamuna zera nesu varume hanzi ndaita kuti O for orange apa kuri kukrema mafone numbers. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndakarambanawo nemurume wangu pandainge ndichiri kuZim. Ndakabva ndazviudza kuti single life is the best, nekuda kwekuti ndainge ndakashungurudzwa kwenguva refu nemurume achindirova achinwa doro asingandichengeti nei. Ndo pandakabva ndazouya kuno kuSouth Africa. Ndingati pandakauya kuno kuSouth Africa nepain yandainge ndiinayo yandainge ndapihwa nemurume wangu, apa ndakabva ndazonoita era yekuti mumaoko acho andakazonosvikira ainge ari maoko ainge akashata, because friend yangu uyu tainge takangozivanawo mukukura kwedu, because inini ndakakurirawo kuBulawayo. So musikana uyu ainge aine musikanzwa kuti aitozivikanwa, aigara achingorohwa nevakadzi vemuraini, because ainge achidanana navo vakadzi, ainge achidanana nevarume vevakadzi ivavo vainge vachigara muraini mataigara. So akabva azotiza ndokubva azouya uno kuSouth Africa, tikabva tazonzwa zvichinzi ainge ava kugara nemuzulu what. Ini ndaitomushorawo, because ndaiti kana ndikatarisa even mastatus ake kuFacebook nyatsokuona kuti munhu anoisa mastatus akaita kuunganirwa nemazibhodhoro edoro achitamba achiita sei ari mumabhawa. Saka chihupenyu icho chaainge achirarama, chihupenyu chekutoti ndainge ndichitochishora ndichitozviudza kuti handidi kuti ndige ndizorarama chihupenyu chakadhakwa kudaro, but nekuda kwedesperation situation ndakazoti ndataura naye akabva ati chomi huya zvako kunoko, because ikoko unofa nenhamo. Ndiye akazotondibatsira kuti ndige ndichizowana mari yekuti ndinge ndichikwanisa kuzoya kunoko kuSouth Africa. Ndakabva ndazouya kuno kwandigere kuJohannesburg. Pandakasvika kuno ndaizviita munhu ane hunhu kuno, ndichizviudza kuti handimbofi ndakadanana nevarume muno mumujoni, but munongozivawo kuti nekufamba kwenguva nyama dzako dzinosvikawo pakuzobvumira wava kunzwa kuti no, pana pamani I think kuti ndava kudawo kuti ndinge ndichisangana nemurume pabonde. So there was this other day apo patakazoenda kupati, takataenda kupati kuya mukoma kwainge kwakazara magana nini oga tasvika kuya then migruvu yainge ichitoitwa, then iye akabva azondiudza kuti kana paine anenge achikuda unongomuudza kuti anofanira kuti ange achizokupa mari. Saka ndainge ndochaja ma200 kuzonosvika ndichitanga manje kutaurana neimwe mbinga, ikabva yazondibvunza kuti watowana munhu here, ndikabva ndati not yet. Akabva andibvunza kuti why is it usati wawana munhu, ndikabva ndati I am shy plus I respect myself. Mari hangu ndiri kuida and I can see kuti munomu mune varume vane mari dzavo that are willing to be with different women in one night, but inini manje ndiri kunzwa ndisingakwanisi. Ndambozama kuti ndige ndichizvigamuchira kuti this is the situation that I am looking at, but ndazvitadza. Murume wewe akabva ati saka you are the one that I have been looking for. Takabva tikataurirana paya, so takabva tazoenda mumotikari make, because tainge tava kuita sekunge vanhu vava kudhita. Akabva anditi instead of giving you 200 chimira ndige ndichizokupa mari yakawanda. Ndakabva ndafara ndokubva tazoenda mumotikari. Takati tichinosvika mumotikari ndikangoti ndimwari wangu mukoma, ndakabva ndaona nyoka yandakaona mukoma nashe ndinotoshaya kutoziva kutoti inyoka yemhando ipi. Kana iye akandibvunza kuti wavhundukei, this was when he was about to open the door for me. Nyoka iyi ndakaiona yainge iine misoro miviri. Nyoka iyi yainge yakazvimoneredza pasteering wheel ndokubva yazosimudza musoro. The moment apo pandakatongoona kuti mainge muine nyoka mumotikari imomo, then akandibvunza kuti ko wavhundukei. So inini I thought kuti maybe inyoka yaMwari, izvo kwani I think kutoti chainge chitori chikwambo chake. Ndakabva ndamuti iwe wona nyoka iyo. Akanditi nyoka and haana kana kumbovhunduka. Akabva atodongorera paya akaseka akati so you can see the snake now, you are a prayer warrior. Ndokubva aseka akabva ati let us go back inside. Mukoma takazosara tichizonopinda muclub muya, but ndaita kubvunda ndichiita kudikitira. Ndakabva ndamuudza kuti I want to go to the bathroom, because zvandainge ndava kunzwa ipapo ndainge ndava kusambonzwisisa kuti what was going on with my body. Kana kufamba ndainge ndava kusakwanisa. Shamwari yangu handina kana kumbowana mukana wekuti
kuti ndinge ndichimuudza because iye ainge akatounganirwawo nevamwe varume vekugana. Ndichinosvika mubathroom muya mukoma, like ndaita kunzwa kuti muviri wangu wose wainge waita kutota nekuda kwekudikitira kwandainge ndichiita. Ndakangonosvika mukoma nekutongonorutsa, ndakarutsa mukoma zvimwe zvinhu zvainge zvakaita black but zvainge zvakazangana negreen yenyongo. Ndakati ndapedza kurutsa kudaro ndikati let me go back. Then ndakati ndichinopinda muclub muya zvekare, ndikabva ndazoona kuti mufesi uya ainge asisimo. Ndakabva ndazobvunza friend yangu kuti ko ainge aenda kupi. Friend yangu ndopa yakabva yachizondiudza kuti hanzi angobuda achimhanya, akati there is somewhere where I need to be. Saka I think kuti mufesi uyu kuti ainge achida kutondichekeresa, but ndikabva ndazongotoponeswawo nedenga. Kubva ipapo mukoma kusvika pari zvino hongu zvivi ndinoita, but ndinoita ndichilimita because ndinoziva kuti kudenga uko kuna Mwari. Hama dzangu ngatinamatei, kudenga kuna Mwari. Izviwo ndizvo zvandakasangana nazvo. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi please ngatinamatei nekuti kudenga kuna Mwari. Please kana muchikwanisa you can bring your prayers. My prayers edu ayaya, my prayers at 9. So please you can come then mozondi reminder so that ndinge ndichizokwanisa kuzouploada zvekare. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini it is with deep regret that I have come here to confess to you. Nyaya iripo ndeyekuti munin'ina wangu iye birthday rake riri muna December. My little brother was born in December. Mukomana ashi ndiri kunzi ndikufanira kuti ndinge ndichimuuraya, ende iye haatozvizivi kuti this time around ndiye atori patarget. Saka kudzinza rekwedu, apologies, ndichazochinja hangu the number of years that we wait for another person to die, ndisingade kuti vanhu vange vachizondiziva. So mumuri medu regai ndinge ndichingoti after each and every 5 years munofanira kuti munge muchizofiwa nevanhu vaviri. So far so good. Ndazadzikisa mhiko dzangu. Ndine matende angu maviri awo andakapiwa pandakaenda kuMozambique. Saka ndichinopiwa matende awa ndainge ndisingatozivi kuti ndo zvadzinoita n'anga. Like n'anga kana ichinokurombesa most of the times haikuudzi kuti ndiri kukurombesa. Ndakaenda kuMozambique nekuda kwema-challenges awo andainge ndichisangana nawo pabasa ndainge ndava kuda kutodzingwa. Then ndikabva ndati let me try to find someone who can assist me. Ndakabva ndataura neumwe mudhara uyu akabva ati iye ane imwe n'anga iyo yaanoziva yekuMozambique. Akabva anditi zvino une mari here? Ndikabva ndati mari sekuru, zviri nani kutoti ndinge ndichitotengesa motikari. Mudzimai wangu akarwadziwa ndichitengesa motikari. Ndakatengesa motikari mari yose iyo yomukoma, handina kana sent kana rimwe zvaro randakambosiya mumba. Ndakangotora mari yacho yose ndokubva ndazoenda kuMozambique. Ndakati ndaenda kuMozambique kuya ndipo pandakabva ndazotaurirana nen'anga iyaya. Iyo haina kundibudira pachena kuti chikomana zvawauya pano ini ndinoita zvekurombesa. Ndakangonzi ndikuda kuti ndige ndichizokupa matende ako maviri, saka rimwe dende ndo rinenge richizokukudzira mabusinesses ako, then rimwe racho ndo richazoita kuti unge uchizova munhu akachengetedzeka. Ndikabva ndati nhai sekuru, nyaya yandafambira pano ndeyekuti ndinge ndichikwanisa kuchengetedza basa rangu. Handina mari yekuti ndige ndichizotanga mabusiness. Sekuru vaya vakabva vazoseka zvavo vakabva vati iwe handiti wasvika pano here patsime rehupenyu. Munhu akangwara anoti kana asvika patsime rehupenyu anofanira kuti anga achipedza nyota yake yose. Zvino kana ukati uda kudzokera kubasa, what benefit is it going to benefit you than kuti iwewe unge uchizova boss, unge uchizoshandirwa nevamwe vanhu. Ndakabva ndagamuchira matende aya ari maviri. Ndakabva ndazodzoka zvangu kumba. Mukoma mushure mekunge ndadzoka kumba, vatete vangu vakabva vangoti tikatodzwa zvitonzi vatete vashayika. Then in that same year mukoma pane vamwe bamunini zvekare vakabva vazoshayika. Saka ava ndo vainge vari first victims angu. Mushure mekunge bamunini vazoshayika, ndakazvibvunza tichitobva kurufu ndikati pati chii chiri kumboitika.
chii chiri kumboitika kuti zvinhu izvi zvandikaenda kunotora kuMozambique sandizvo here zvakonzeresa nyonga yose iyi. Apa tainge tiri mubhazi, panguva yacho iyoyo ndainge ndisati ndawana mari. Mukoma ndakabva ndangorota, ndakati ndabatwa nehope kudaro ndiri mubhazi, ndikabva ndarota makatopinda zvidhoma zviviri, then zvidhoma zvezvo zvakabva zvauya kwandiri zvikabva zvanditi taona kuti tinge tichingokuudza chokwadi than kuti unge uchingoramba uchirarama uri murima, nekuti tanga tisati takwanisa kusimbisa hana yako, ndokusaka tanga tisiri kukwanisa kuuya kwauri kuti tinge tichizozviratidzira kwauri in real life. Mukoma ndakazvirota zvidhoma izvi but ndakati ndavhunduka ndiri kuhope ndokubva ndapepuka. Ndakabva ndaona kuti mubhazi mainge musina kana munhu ainge arimo, asi ndainge ndiri inini nezvidhoma zviya. Chimwe chacho ndo chakabva chamhanya chikabva chatanga kudhiraivha bhazi. Ndakabva ndarohwa nehana nekuda kweizvo zvandainge ndakaona. Mukoma nachi ndakati ndichida kunoridza mhere kudai, chakabva chafuriridzira kumeso kwangu ndokubva zvanyangarika zvidhoma zviya. Ndikabva ndabatwa zvekare nehope, ndakazotoita zvekutomutswa namadhamu vachinditi imi mukai, because ndainge ndichichema ndiri kuhope ndakabatwa nemadzikirira. So ndo kutoziva kwandakazotoita kutoti zvimatende izvo zviviri zvandakapiwa kuMozambique zvinoreva izvo kuti chimwe nechimwe chinenge chitori nechikwambo chacho. Saka zvimatende izvi chekutanga kana chikauraya chidhoma chekutanga, then zvinobva zvazosheya ropa riya. Zvinoti kana zvapedza kunwa ropa, then zvinenge zvava kuda kuti mugore rimwe chete iroro munge muchizofiwa zvekare. Saka mukoma already mumhuri makatofiwa mukutanga kwegore. Saka apapa ndiri kutarisira kuti my little bro he has to die, he has to go. So far ndakatoronga namadhamu havana kana chavanoziva. Ndakabva ndati ndafunga kuti bamunini tinge tichivatengera motikari. Saka apa ndoda kuti ndige ndichimutengera motikari. Kunomutengera kwandichamuita motikari ndo kutotengesa kwaanenge achizviita kwandiri. Akangogamuchira motikari iyoyo pake panenge patomuperera, then rufu runenge rwava kuzomuronda. Pana December apa ndo paachazofa. Handisati ndaziva kuti achafa nei, nekuti kwedu hakusi kunzi kunongofiwa nemaaccident. Umwe anorwara, umwe anotemwa nemusoro, umwe anongosangana nezvaanenge asangana nazvo obva atofa. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Ndikudawo kuti vedare renyu vange vachizoteerera nyaya yangu vachizondiudzawo zvavanofunga pamusoro peconfession yangu. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Tuwanhu twacho utwu twune hasha. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi twovanhu twacho, ndikati twovanhu twupi, zvikabva zvanzi kuzvikwamboka naye mukoma Nashi. Hanzi ndo twovanhu twacho. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.